Right. Go. Katotso. Fonsole. Listen. Mazana mukitase. Mazana kumenya zviri machips sha Zimbabwe sha unokufana inzara. Ama chips mukumanya muri pano. Tiri pawedzera pa club wedzera. Saka ndaka akakupidza basa kamuita. Akatipidza basa ngazamana kandioro ndinoswera mudzungaira. Ne covid amfamba kwasotsvaka mari. Saka ndiswera muri pa club muchiita zvamunoitawo chibatsirana nevanhu. I know we are saving a lot of people and you know everything is well. You know I akusatenda huru. Asi zvako zvokubhadhara kai. Zvokubhadhara kupfuura ameno zvimwe zvinhu. Apa chembe ndikuona unongori ngodya kuita zvese zvese. Ifoto yakana ai video iyi. Saka ukorekta. Nyama iyi haana kuutsa. Urikuona kuti But zvikufambirero zvikufambira zvanotoita zvitori nani panokanika motikari yanoswera nemagirizi smart izikubhadhara class amichamwe iyoyo class iriyo ayo msadaro asheke class aishaike pasa komwako rumwaro pane chimwe video mdara Clarks akasiya makastomers wapo napo toda kutenda mablango nekusapota kwamakaita birthday amai yangu amai popopo ndakaumwa ndakaurwa mablango anga kutanzi hanzi nini ndakafurira mepopo iyakamozwa kuti chimoka bhakoka zvinobude takamwa zvinobude Mr. Penga charipo Mr. Penga Wakemplewa wakaisa vanhu toite mabasa garden ronwari vamushingana nerigrid yo timbona kuna mudhara dhara rukangama dhara rubika majibu pane chips and chicken zondo azatarona iro special varugadzirwa amuna tuzvizuku rero amunokanhonga kanesukuatiisa mutetekomanongekuona manjiji ndozvatikuita zichamani anoda chips and beer. Anotenga but mari yake aitenge zuda. Varakidze mari yako. 3 codes. Chimwarakidza. 3 codes. Varakidza kwa mari yako. Tikuipedza pano. Tone mire. Tone garo. Ukoti ruperera panapo utanzizwa. Tone mire. Ukoti mboti aperere panapo. Tosaita plan. Shaka makanga ndiye. mari chajewa aiwa haisi idhura nekuti kana uchida chenji idhura toda tasare nayo vakutsipe makosika ubvasoka futi aiwa isireti mari ndonepamwe ndati chidhura chinoona dzimwe mari kana iri 5 years chief utiwedzera 5 years 10 years nokonda mari kumakuna madhombi chete auda madhombi mari nofana kuwedza akumana kutengesa auda mari ke shoka mari unofane dzaro webata waswere hotel andikunyembere uone njonga wari uyambirwa mari utenga wakawanda hanzi dhura asi mari
Hakuda madhora. Zvirambiro. Chirinowanika ko. Nai. Asi Pane 10 madhora kaipa. Especially. Especially heavy. Yabona inonzi breather. Breather. Mino saka uye dhere kune kuchinaya 39 pana. Yeah. 39. What is the better one of Manchester? Biajiba. Zamirazi. Big things are bad. Sunday. Looking for some cigarettes. Your brother. Cigarettes. 10 back. 10 Yes, Jerry. 10 bonded.
ndisati ndamugara ndombe ndomba varipo varipokwana apo besides the COVID-19 but otherwise everything is okay to me not to everybody but to me kamuri ziripo akwandiri zviripo kwandiri hangu haazviripo there's some other circumstances which comes I don't know 1 minute that's all yeah right ngasende madhata kuti vadaisira vanhu ipapa bondiwaisira panze alright panze pane TV hapo iri panapa YouTube everything unoenda about that television YouTube bora everything okay saka tele panze machi tataisira so fast yende tunaona panze payo kuti akasadza kadeta Peo katumba ndara. I want to show you. Mapapu. Mapapu emumbi. Mapapu emumbi. Akasadza kakuri kasadza light sadza kamdara. Chenda unoona TV iri panze. Bagus. Ulatore. Ya tu kuona. Madi, zamira. Abo. Hadi save tilipana hapa. Abadunetsa. Nyadzo COVID hapana usanyeberu. Strata kumbura kabuda. Hapana video hapana. Kamera. Abo sasa. Abadunetsa. Abo. Vanonzi black boot kana mazogara katika one day kotere nyura Lebo hapana tutabo black lebo. mutamo black Tutabo zani. izona ndongo vana chinamba Torse kupine kupi gesha after your bow. kwemanje makaro nekosi Hapana COVID yakandrova chani. Save. kochijaitika Pane zvangoitika ndakateswa nekezvigunwe ndanga kanotesa mazigunywe kakaburisa positive but pandakazorwa kemuno pa48 hours ndakabvi ndiri fiti hapana noko sati mchito utonyeba anashuma havime wewe anashuma varume havime hapana zvese bo zvese bo zvese bo shamani ya yesa akazimbisa bolato Get it,